Climate change has resulted in poor animal growth as well as lower productivity in the year 2016 in most rural areas. While the rest of the world talk about climate change, the people of Chundura have got a different perspective on the matter. Hatizi kuti kuchinja kwemamirire kunze here mvura yakungoti kana muna November muna January runogona kana mvura shoma shoma then mbeu dzoafekta dzotsva saka gore rino zvinhu zvakaoma zveshuwa mvura yakatozonda muna February mbeu dzatata dzara dzakawanda dzadziri dzemuna November saka hatina kunyatsokuwa zvakanaka zvoita sekuti zvaitaurwa nevakuru zvekuti Kusanyatso bata zvinhu zvakudhara zvokuti paitwa mitoro pamichakata vanhu vachipembera vachimwadoro vachikumikidza nyaya dzemvura kuvadzimu kudando dzaafekta dzanyanya kuafekta panzvimbo dzedu hatichanyatsoziva nekuti vana vechidiki vachanyatsogona kubata chikaranga chakanga chiriko makare kare. People in Chundura are adamant that the low yields that have been attained this year are as a result of people diverting from the tradition of going under the mchakata to ask for water. Chaitwa kare, vakanga vachibitika na October akwana, vaienda pamchakata. Pamchakata ndopa vainopira midzimu yavo, yokukumbira mvura, tinoda mvura itinairi. Shuwa vaitobva ikoko kwa vanhu namatira pamutoro votoniwa nemvura zvichingofamba pasina dambudziko zvose zvakaparara hakuchina saka ndiro dambudziko guru ratave naro hatichazivi nguvi yokurima hatichazivi nguvi yokunaya mvura asi kare kare taiziva kuti tikangosvika maoktobha mvura yotonaya ndozvataiziva kare kare zvinei zvino zvatiomera. A geography people learning in Chundura admitted that this is not a matter of tradition, but people need to be educated about climate change. Munashe Mudzingwa, reporting for MCZ TV Chundura.